Dambudziko riripo madzibaba nderekuti vanhu taapa mberi pemudzimu unera. Mudzimu unera uri kuteera kumashure. Isusu tiri kumhanya. Vapostori taakumberi mberi kwemudzimu unera. Mudzimu unera uri kupi? Taisa mudzimu unera kumashure kwedu. Zvino zvisingazive vanhu manje kuti mudzimu unera kana waakuteera kumashure kwenyu mambo, unenge waakuteera neshamu. Unenge waakuranga vanhu. Wakaenda mberi kwemudzimu unera, mudzimu unera wakazoteera kumashure, unoteera neshamu. Ndo zvisingazive vanhu kuti chipostori chedu ichi chinoda vanhu vambodzikama zvishoma, vambonzwisisa. Asi zvinonetsa, zvinorwadza kuti nyika yevanhu unenzwa ichiimba ichiti wadzanai, wadzanai nechiremba. Wadzanaiwo, wadzanaiwo nechiremba. Wadzanaiwo, wadzanaiwo nechiremba. Hemeni. Vasingazive kuti hamutange mawadzana nechiremba madzibaba. Munotanga mawadzana nevanhu vari pasi pano. Kana une munhu wakabira iwewe, unotanga wawadzana nemunhu iyeye wawakabira. Zvakanzi unowadzana naye unoita se unodzosera. Haukwanisi kuwadzana nechiremba usati wawadzana nemunhu ari kuchema wawakabira, kana kuti laptop, kana kuti wakabira TV yake. Iwe umhanya manje kumberi unoda kunowadzana naGabriel uko, uchisiya munhu wakabira. Zvakanzi unodzokera unoita se unodzosera zvawakaba. Kana uchinge wadaro madzibaba, unenge wawadzana nechiremba. Iko zvino ana madzimai vakawanda, vamwe vacho varimo muMasowe, vamwe vari kuchengetesa ana madzibaba vana vasiri vavo, votaura kuti vada kuwadzana naGabriel. Vanotanga vawadzana nemurume wavo kuti madzibaba, mwana uyu hasi wenyu. Vakangodaro chete vawadzana nechiremba. Vamwe vana baba so vane masikireti vana vasingazivikanwi naamai, kuti kune vamwe vana kunzo. Anotosumuka paMasowe achitoparidza. Musati maita zvese izvozvo, maita mabasa emweya mutsvene, mawadzana naGabriel, tangai mawadzana nemudzimai wenyu. Motaura kuti madzimai, kune vamwe vana uku kunzoko, tinoda kuti vayozogara pano, mawadzana nechiremba. Saka vanhu vari kumhanyira kuita sei? Vari kumhanyira kuda kuwadzana naGabriel, ivo vasati vawadzana pachavo ivo. Saka Gabriel haambowadzane nemi madzibaba kusvika imimi mawadzana. Iko zvino kune mipatso madzibaba kuMasowe, kuti munhu muprofita akangonzwa ngoni dzake, akangoprofita, akangotsurwa pasangano, akutopatsuka, akutovaka rake gungano. Mumwewo ndizvozvo vachingoita se, vachingopatsuka vachivaka makungano kana kuti magungano. Saka vanhu havari kunzi wadzanai nechiremba, hanzi chisungo chimwe chete. Vanhu ngavaparidzwe, vadzidziswe kuti vanhu vanogara paMasowe pavo, ndo pane nyenyedzi dzavo. Havazofamba vachivhura masangano. Vanhu havazofamba vachiita se achingovhura pese angoona chisango akutovhura Sowe. Zvanzi wadzanai vanhu mumire ndaza imwe chete, vanhu munamate pamwe chete. Kuti kunamata makapirana makotsi madzibaba, muchitaura kuti madzibaba nhinga handidi kumuona parufu pangu, chero nhinga akafa handiendi ikoko. Saka moti muri kunamata chii? Moda kutanga mawadzana naGabriel, musati mawadzana nevanhu ava vari kuvaka maMasowe akawanda. Saka vanhu vanonzi vatange vawadzana ivo pachavo, voita chisungo chimwe chete. Kana vakatadzirana vanokumbirana ruregerero, voregererana. Kungowadzana kwavo vawadzana nechiremba. Saka imi hamuzoimba muchiti wadzanaiwo, wadzanaiwo nechiremba, wadzanaiwo, wadzanaiwo nechiremba.
vanhu vachifanira kupatsanura manje kuti kuwadzana nechiremba kuita sei. Saka vanhu ngavatange vawadzana ivo panyama dzavo, nekuti vakasawadzana nevanhu vari kurarama navo pasi pano kudenga havaendi. Unonzwa mumwe achiti nhingi parufu pangu handisida kumuona. Zvino kuti uchatadza kuenda kudenga iwewe nenyaya yekuti uri kugadhaka parufu pako kuti nhingi akasvika da kumudzinga. Saka unomuka kachipoko une shunguka dzekudzinga vanhu parufu pako. Ko munhu iyeye akauya parufu pako uchaita sei? Uchacheuka kuti nhingi ndakati handimude parufu pangu. Saka uchamuka chipoko uchidzokera munhu iyeye uchimudzinga. Saka muri kuzvimutsa zvipoko mega. Nenhayo kusaita sei? Yekusadzikama. Vanhu vakanzi ngavadzikame, vateere tsananguro, vaparidzwe, vawadzane ivo pachezvavo. Kana vachinge vapedza kuwadzana ivo pachezvavo, vochizowadzana nechiremba. Saka ndonhau yanetsa madzibaba. Fanenga nhau yemagungano yekuti angonzwa tungoni twake akutovhura sowe. Saka vana venyu ava muri kuvadzidzisa izvozvo madzibaba, kuti vana venyu ava vachangoti vakangobatwa nengoni akutongovhura rake. Saka pakaita vaprofita 12 patone Masowe 12. Apa Masowe acho anenge ari padhuze nepadhuze, twangofamba chete 1 mita pane Sowe. Ava vachiimba uzana, vachiimba mutungamiri Gabriel, vachiimba mudzimu nemashavi panzvimbo imwe chete. Hanzi Eria aripi mutakuri wemagungano? Kana uriwo Eria uchisvika zvinhu zvakadaro madzibaba, magungano acho anotakurika here madzibaba? Tomboti ndimi Eria imini, muda kutakura magungano. Eria aripi mutakuri wemagungano? Eria aripi mutakuri wemagungano? Amen. Ndimi madzibaba, ndimi Eria mutakuri wemagungano. Mosvika pano panyika madzibaba, mosvika pagungano apa pari kuimbwa uzana mukuru. Pamberi pacho apo pari kuimbwa tenda yemudzimu nemashavi. Pamberi pacho apo pari kuimbwa mutungamiri Gabriel. Pamberi pacho apo vakapfeka zvavakapfeka vari kuombera maoko. Pamberi pacho apo vari kudirana magadhi. Saka iwe kana uri Eria unoita sei? Unoatakura sei magungano akadaro madzibaba? Saka magungano anonzi ngaamire ndaza imwe chete, vashanyirane vachiparidzana madzibaba, vachidzokedzana kuti vake sangano rimwe chete. Vanomira ndaza imwe chete. Ndaza yenyenyedzi iri kunamata, nesuwo tave ndaza, tave kunamata, nesuwo tave ndaza, tave kunamata. Saka vanhu vanomira mundaza imwe chete, vachiziva kuti baba vavo mumwe chete, tiri vana vaAbhurahama. Saka tinomira ndaza imwe chete yaAbhurahama, toturwa mundaza yaAbhurahama. Ngatinamate pamwe chete muteuro wekudenga, ngatinamate pamwe chete muteuro wekudenga, ngatinamate pamwe chete muteuro wekudenga, ngatinamate pamwe chete muteuro wekudenga. Amen, amen pio. Saka madzibaba, kana muchinge pane sangano rakapatsuka kubva pamuri, mune kodzero yekuenda kusangana ikoko, musumuka muchiti rufaro kwamuri, tauyawo kuzonamata. Munamata pamwe chete, musingatsvake kunongedzana, muri hama nehama madzibaba. Musazonongedzana kuti uyo akapatsuka akabva panapa saka hatiende ikoko. Avo vanenge vachingonongedzerana. Saka muri kuti muri kunamata, muri kuenda kupi? Nekuti Abhurahama kana achidzika pano pasi anenge achida ndaza imwe chete, anenge achida chisungo chimwe chete. Eria mutakuri wemagungano anenge achida kutakura magungano ane chimwe chete. Saka kana makapatsuka munotakurika sei? Saka vanhu vari kuti wadzanai nechiremba. Saka musati mawadzana naIshe Gabriel, wadzanai mimi panyama dzenyu. Makangopedza chete kuita izvozvo, mawadzana naGabriel. Wadzanaiwo nechiremba. Wadzanaiwo nechiremba. Atenda mambo wangu.